Diane. Eh? Diane. Baba. Ndiwe. Eh. Damn it, man. Ndirikuda kukurudzira vanhu handiti kutokukurudzirai kuti musi wa 30 July uchingosvika. Vanhu ngatiinde tinesa ex yedu. 30 July. Vanhu vasakangamwa izvozvo. Ipapo topa watogone saka kuya kuzotimutsiridza. Tikuti tizive kuti tinokuenda kunovhota rini. Tanga tatori vara mwanangu. Handi munozviona mai. Ndozvandafambira baba chete. Chetinoda ndechekuti ivavo vanhu vanoda kuvhotegwa. Ndavave uno. Kupi kuno kwatiri izvo tovaria tovamwa tovashuta tovagocha ino tozvapinza neex yedu pasa izvozvo hakuna kuluma baba ndonatso kuti ipapo hapana kumira zvakanaka kwaurika ipapo pakatoipa zvamukutaura zvose izvozvo hazvinakana nebasa rusimazvo isu kana tichivhotera munhu mwanangu tinoda kuchasa munhu ari kuuya nedevelopment bai munzvimbo medu unotikutaura nyaya yemasuwechi kuti matuiriti ari kungogara akangobhloka akabhadha hatichafari nokuda kwokuti yangova svina mukati menharaundachakakosha baba chiri kutaurwa namai water and sewer reticulation marodzi edu akagadzigwa here saka tichivhotera munhu ngativhote takatarira zvinhu zvakaita seizvozvo development yenzvimbo yedu handiti isu vemura zvatotaura izvi ndezvekuti isusu we pay you deliver kata kudii takupinza ndizvozvo chaizvo mwanangu dambudziko tine zvigogodza muno zvigogodza muno muarea medu muno kai zvigogodza izvo ndezvokuti usara nokuku zvinotobuda nokuku zvisipinda nokuku zvinotobuda nokuku handinopawa inda kumagosa une mazari akaita vanhu tasakuti vanoshandapo mari mhomu hamuna asi vangozara pamabhavu musi uno chinda unovaudza iwe kuti ngavatanga varurama kunovhota wozouya kubhawa musi wa 30 ka ishuwa baba chamotaura izvokwadi chaiyo asi tinoda kukuvonga mwanangu nokuti dheti rekuti musi wa 30 isu tatatoririvara izvo ima vamutarizira natoti 31 ini ndobasa redu semura iroranga tichangosvika rikadarika takangosvikarira zvei nai baba ko vasikana vandakaona muzuya madoko kuvanasikana kuendako iro basa roda kuti uitimangwanani mwanangu aiwa shande shande unoda kumatu rumusuko une wachovha chaizvo.